Moso, claim. Claim iri kuti Elijah unodiwa mudare ramambo Makope nemhosva huru yokushungurudza bhabhura pamusha waakasiyirwa navabereki vake uye wakazomutorera bindu rake pamwezve nekumutorera munda wake zvisina mvumo nedare romusha. Unobvumira nazvo? Saka zvinotorwa kwezvo. Hauna kutora kabindu rake. Ndizvo. Mashinzo ari kuramba. Taurai chinzwe Barbara. Pamusoro danda kudzwa kare. Pamusoro danda kudzwa kare. Pamusoro danda kudzwa kare. Taurai makasununguka vanhu. Pamusoro wakawana vabereki vangu vari munhu. Pamusoro mambo. Taupinda mudare. Inini vabereki vangu vakashaya vandisiya ndiri pamusha. 2000 vandashaya 2001. Baba washaya 2005. Vakandisiya ndiri pamusha. Chekutanga kugadheni anzadzi vakatipudzira kugadheni kupudza mapango vapudza kugadheni vakandikafonera baba vanhu vamuronzi ndakati baba uyai kuno mungabvisechi zviri kunhasi vari chikonzero chi anzadzi vakwandipudzira chi andipunzira gadheni vabereki vangu baba vangu vakauya naasabhuku vauya baba vakataura kuti taura nyaya yenyambo yamaita se yamandidainzira ndipo takataura nyaya tikumba kuvabereki vangu inini ndiri pakati pokutaura ipapo baba akataura kuti iwe mukomana kutaura nanzo nambo yako ichokwadi here wakati ichokwadi akasumuka mukomana akati akauzudza maoko pamberi pababa pamberi pasabhuku Mukomana upi? iye hanzvadzi yangu Ipi? mwana kwamenini mwana kwamenini ame ndo wakuru anonzani Elijah panyika ndiyo amunotaura Elijah ini name yangu ndo wakuru ameke ndo number 3 akataka kuzudza maoko pamberi pasabhuku nababa akataura ndakaita gati here kubva kwangu iye ndakabata mengu varwai taurai zvamavinga pano runyara rinoda kunzwa munhu mumwe chete ndofunga kumunda ikoko tine munda watakapiwa iye akapuwa kumadokero inde akapuwa kumabhazuva munda unova ndova imwe kuti nani naamai vake asi munda akagona kubudimisana trakita wese akandisira madhundo mangani 2 kugadheni pakasiwa padiki diki pachipanika mandadzina baba ndipo anofanira kuita se kurimawo senhaka yamai vangu ndima yakaita se akandisira padiki diki pano ndo pakaita se paakandisira pakazongokombedza kuti waita se kurima muriwo wangu saka ini ndakaona kuti magariro chano ndinese nyaya ndakamboisa kwasabhuku vakakundika kuita se kuitaura ndipakazoti nyaya bhera ndiendisa kudare inotongwa kupi ini ndikopuwawo nhaka yavabereki vangu sezvo ndi mwana akasiwa papi pamusha amengu ndowekutanga ndiwo sabhuku ari panapa ndizvozvo tipeka sabhuku makaitamba ndingangoti mataura avaita kuti ndakaikundika ndofunga vanenge vatipotsei padii nokuti inyaya yatakatotaura naiye Elijah aripo naivavavo ndikasvika ndikavaratidza ndikati inini maziviro angu ndokuti imimi vabereki venyu vanga vaine vakadzi vaviri saka iwe unorimo uchiperera iwe mugadheni unorimo uchiperero papi tikatishataitsa mapango ipapo asi ndakazonzwa vachidzoka manje vaita pese parimwe apfudza zvezvo makaita zvezvo ndikati kana zvadaro manje zoti inini hasi kundikudzori chiendesai kwaMambo makaenda here sabhuku mukanoona pakarimwa pese ndakatoenda ndikatozviona zvese makamubvunza here kuti wazviitirei ndinozomubvunza because ndandaona kuti handina ichokwadika kuti iwe wakarima pese kotanda kurima pese aiwa sabhuku ari kunyepa here awana kusvika kugadheni pamusoro chakamiri gaditsana kupepabangeri gadheni
ichokwadi tiyano pachipara baba ganigadhinirawo kuti agadhinira ngari amai vangu inini amai vangu ini vairi magadhini vari manei saka ito kubuda kwanekata ndichienda kumapurazi ndichizodzoka ndichibasarira ndichika anasisi apa rana aimbonda mukati vari mwana amai nini chete ndichizodzoka ndopandakaona sisi ava vakagadhira mukati megadhini rangu iroro vakavakira mukati gadhini rangu iroro saka vakavakira mukati megadhini iroro ndo patakamuka kunopesana pakunoti pakudanzi ndakapaza mpango wavo fosho ndakadzura mpango matatu ndikuda chikonzero chokuti pane bhatabhizi rangari pakamupanda wandakaona uripo wachiona saka vakanodzura chibhizi riye saka vadzura bhizi riye ndopatabvisa mpango matatu iyeyo vadzura chibhizi ndopananopokana vakanotema muti wechimuti womuzhanji saka sabhuku ndopavati inini ndizve pachipanira kugwanisana kubva pane uningira kuti yanga vakaisa sisa yanga vakampandwa mukati megadhini iroro ndopakuda kusvika kubhara nekuno kukoko ndini sabhuku zvanatonga ndatonga ndakati aiwa kugadhina vabariko kupi kunodigadhina mai vangu chipanya gadhini ipapo aiwa oright taura kani sabhuku akatonga zvaakatonga ivaiti ndatoka zvandatonga mukabva maramba kuzviteerera vanamba kuzviteerera kugadhina vabariko wakaramba kuzviteerera kureva kuti uri bimindonga anditi nekuti sabhuku iye zvino waziva uri kuona wauya kudare kwaMambo mambo havaone kwese ndizvo ka purezidendi anisa maminista purezidendi anisa madzimambo anisowo vava vanotarisa vanonzi masabhuku saka kudheerera sabhuku kudheerera mambo hauna kuteedzera zvakaitwa namambo burikidza nekusateerera kwakaitwa utongi nasabhuku saka tingatichipa munhu akaita sewe anorwa godo raamai iwe Elijah kakanga anochuya muno mudari nenhau yeminda sei uriwe chete chikunotika changamira nditika ndichekunoti mukoma baba achirwa penya nditika vakapa mukoma muto kune imwe imba nditiko kwamai guriwo kwawe vava iri rakanopiwa chimunhu anditi saka chiri panzvinoti pane shoko rinoshoka rikunzi kwamai inini ndoshoko rinodzivisirwa papi ipapo message yekuti oti avasisa vaifanira vakanopiwa kupi uko handazvitarisa zvisezvo saka vada kuziva kuti ndisanisa chinhu chine papi wataura zvakanaka pawataura ipo ndikunzwisisa ustereko kumi dambudziko riripo chete nderekuti amai nini izvozvo ndezvauri kurwa izvozvo uda kuyatsoziradza uda kuvaratidza kuti hakuna amai nini iwewe judgment pamusoro yechangamira judgment yakapiwa nasabhuku uye haana kuteerera judgment yasabhuku anoda imwe judgment manje inonyatsomudzvanya kuti azive kuti sabhuku ane basa ndizvo uri kuda kaini iyenzo dzangu sabhuku akakuridza mugano muri vaviri saka wakaenda pamudziro zvo zvakaita wakazviita right saka mhosva yako yakatopera payakatongwa nasabhuku asiwo amai vako havana gadheni ravo here ndiro rigadheni rachena irori rimwe chete iroro rakaiwanaasisa vakanovakira mukati megadheni ripi iro raamai vangu iroro sabhuku ndokuzouya kuzokugadzirisa ika iwe ndobva waramba zvagadzirwa nasabhuku waida kuti zvigadzirwe nani waida kuti agadzire kunze kwasabhuku ndiani watonga ndokubvaisa mumaoko mako pakauya baba vachitaura padare iwe ukabva wati ndida kuona ane nditevere saka iyi inhau yakatotongwa nasabhuku mambo zvakuna mambo kuti vafunge zvavangade kuita newe isu tinongovapira nokuti ndimuvaridzi vasabhuku changamire nechinamo nhau iyi yakatongwa nasabhuku wenyu ari munhu akapa muganhu mwana wake akabva ataura kuti handitongwe nasabhuku zvino handizive changamire ndimi varidzi vemasabhuku nedunhu renyu rese
apa ndikuda kuti tionesane. Ndanzwa kuti iwewe uyu uchimuona ichi chako. Iyanzodzi yako. Iwe uchimuona ichi chako. Uchiona kamwana ako ichi chako. Muzukuru wako. Saka panobuda here kana iwewe usiri kuita nyanzodzi yako muchitengerana masamanisi. Kamwana ako kanokura kari muenvironment yakaita sei. Vanokura serious. Anditi ka? Anditi environment isina kunaka. One. Chechipiri. Sabhuku akasumuka akaenda akaratidza achiterera uri muchengeti wevanhu sabhuku. Zvauri muchengeti wevanhu tinoziva kuti kune nherera. Kune mabarika mumishonga. Nhaka idzi dzinenge dzakamisikidzwa pakugara kunoita vanhu. Imba iyi ine zvayo zvainenge yakasiyirwa. Migano yakagara iri. Migano iyoyo inoda kutevedzwa. Saka pandichiteerera sabhuku achiti akauya akatosiya acherera hoko. Ndizvo? Hoko kwakakuri kuratidza kuti uyu anogumirawo. Azvisizvo? Saka izvozvo kutadza kutevedzwa. Nokuti kune vamwe vanozodzoka vakuda kuti varatidze masimba yavo pamusoro pevamwe vaya vasina masimba. Saka murawo haudaro. Toda kuti tichengetedze kukaucha kwedu kutsika zvakare, kukudza mukuru. Saka kudzvitsa sabhuku mukati medare rangu imombe imwe chete. Iwewe zvazvadaro mune tsika yekuti kana mabva kuno kudare moenda motanga kumutsirana kuti ona ndiwe wanga uri kuti kwaMambo zvazomira zvakadai ndakunyisa. Ndozvamunoenda makutaura kunze makutoganza kunorwadzisa mumwe wako. Asi you are a brother, a sister and a brother. Ndinozviziva sei kuti muchaenda kunowirira nogara zvakanaka kumba kwenyu. Saka iri kukuva nenguva kwayo kureva kuti iwe une bundu mukati memwoyo wako, uyu ane bundu mukati memwoyo wako. Asindakona lokaba chitachitase achingoita kondinyo chete. Ezi mungati mashimo wakajira chibaga pachinzwe chiyandika yandika kuwa yuro akajira chibaga chatokura chatoda. Umuntu wachiko kanitsareti nechangita. Yo saka takadzibira nyaya ndizvairi kwaMambo tigore kuita sei kuenzani sikundi kupuwa mugano wangu kuti tigore kuita sei kurima ndichizviraramira. Saka iwe uri kuona kuti hanzvadzi yako iwe une tractor yako. Apa pasere shakamira. Muda mwingi akalima ndichika. Wadroma tena kama mzee sisi wakati sio wakatola matunda sana masasisa. Aiwa, apa tiri kuitorera pasiro na sabhuku. Pakauya kuzosiwana sabhuku kuti mugano ndeuyu. Wadape mutaku. Apa nataka konga kumunda kunyemga imubeti mara vaita ndifamu. Saka pinya ina unganidza. Ndikutera pakatongwa na sabhuku. Paukaenda kunoshora iwewe. Kugadeni. Joko wakashora. Kumunda kune problem yeye. Kumunda manje ili kushamiswa ile tsaura. Watu tunaona kasi akada ndaba ni tractor. Iwe. Kumunda kune madhunduru yakarimwa here. Akarimwa ichi. Nokuti madhunduru asabhuku achitonga na baba. Wakati madhunduru aya ngaende kune mwana sikana. Iye pakapumuka dzimene ndiwakundo varipo mama. Vakanziyo kana murumba kwase zvatiza vaipa kutongwa nyaya muzokomuita sei muudze kuti minda yatadzosera kunani
kuna sisi wake nekuda kokuti hana pokuita sei kukuri pakasununguka iye ngaari mebati aya madhunduri mamwe asara munhu wekuhombe mundewoyo ndiri pano changamire nauyu uri kuziva uri kundozva kutaura hongu itaure tidzo iwo wakaonei pamusoro vedare pamusoro vabereki inini ndakasvika kwachikore umwe vemusha unogara vana mamushore hongu ndakaava mai avo ndo vakakwira dare vachitaura kuti ndakatorerwa bindu rangu ndakatorerwa munda wangu ndakati zvakanaka ndobva ndanyora samuneriyo ndobva ndaenda kunisunga munhu wacho ndivavava kuti hanzvadzi yacho ava ndobva vati zvingaite here kuti ndinonokuratidzai saka inini vandaona ndakati ndichazobvunzwa pai mudare kunzi wakazosvika here ndikati zvinoita ngwanda yangu hande obva tadzika kukora zveshuwa maonero andikaita pamepu pacho panga vane pagadheni uyu mukomana nezigadheni zihombe rakavhariridza kagadheni kadiki kanga kari mukati kanga kakavakwa nemapangosoni ndobva ndabvunza ndikati kagadheni aka kari pakati pezigadheni rakorere nderani gadheni iri zvikanzi nderevava panga pasina mugano apa ndobva ndabvunza tichibva kurukoro tichikwidza kumusoro ndakati iri dhundu riri nderani uya ndichibvunza mukomana akati nderevava ndobva ndatikwere next zvikanzi nderevava ndobva ndati dhuu ndakati ha isu zvatinoziva kana munhu ane munda wake panapa uchiperera murwizi achida kuisa gadheni anesakapi apa kwaiwewe wazobva sei uko uchizoisa gadheni apa ndakananga nipama ivevava ndakave nemubvunzo changamiri ndo zvandikawana vanhu vari kunetsana asi umbowo chewo chewo uyu ngagarisane nehanzvadzi yake mune zvakanaka ndatenda vari kundomona pamusoro changamiri unofunga kuti umuronzi uyu last time akatongana umunomu anetsana nemufuti wenhau yemunda mumwe wacho atengesera hama yakutengesera mumwe munda saka nhau yakazopera pakuti makati munda wachoyo ngaubve kune mutorwa wayo udzokere kwahama anga akwira nemuya nhasi uno minda yeye futi yeve yakupa dambudziko futi nhasi munhu mumwe ndosaka zvambobvunzwa kuti idare ndiri kutanga here uchiwa nhau yekumunda kati mupaone ipapo kutenda unoti wewe nezviri kutaura nemunda zvakutaura ichokwadi pana yemunda ivoko rakapinda kurapira ntiga ndasvika neite kuti angadhasagona kwazipa muchemunda kokwamwini asi ane baba wani ndipapinda ndakaita goro rakapinda yegoro rinosisa wazondikwirira vakuva chitakatorwa munda wangu wese wakwanisa nechimbiri chakiti kunatara bvunza isusu wakasvika munda wakatodhumangari matatu asisa kuti madaidhani dhaasisa patikupadhonyatakavatora ndeapi pamusoro ndanga ndasiya padiki zviri kunzi baba wabereka vangani vakadzi vangani vatatu saka zvichireva kuti pandikabvunza inini mukadzi wekutanga angane munda wake wairima wechipiri angane munda wake wairima wechitatu angane munda wake wairima right zimbabwe uyo agera apoyo haana kuita zvokupuhwa munda wake asi kuti pakugarisana kwavo nekupanana pachikama chavo ndivo vakapanana munda wakanga wairimwa namai vavo zviri kunzi pavasikana vatatu avo uyo akapuhwa tumadhunduru uyo akapuhwa tumadhunduru uyo akapuhwa tumadhunduru muri imba yevapi yevavavo right ava vasikana avo zvikunzi vakashaya asara mupenyu ndiani muimba yake uya neimba yake ndevechiparara uya neimba yake saka madhunduru evasikana avo vakaparara haana kubuda nezvawapa akatorwa ivo madhunduru riri maviri aya akasirwa uyuyu ndo ari kufushwa futi zvakare saka ipapa paenzanisepizi ndapota ndizvo here iwe
taura ndizvo here pamusoro yechangamire sabhuku ada kubatsira kutsanangura pamusoro yechangamire panhau yekumunda iri kutaura ndakaona kuti kunesana kwacho kunenge kwakuramba kuchienderera ndokubva ndadainza baba vava vanogara kuno ndikati uye kunoti gone kugadzisa ndakaenda kweni ndikati se panapo panga pano vakadzi vaviri vandakaona inini vamwe vacho vanga vafa kudhara saka iwewe murodzi unorimowo apa uchibva apa pane dzimba dzako apa uchiendawo kuna monera uko handitika apa pana pakati apa uyo urimowo achibva apa achienda kuna gusu ndakazongwa kuti vakarimisa pese netrakta vapi manje avo amurodza uyo mukomana uri kunzwa zviri kutaura iye zvautaura sabhukutikisana nazvo nokuti pamusoro chakamira sabhuku achitara ndichika inyaya yekuti sabhuku andichika pakati mugana ndichika vangautaura nyaya yestepa stage patana panati gereni mushembonge mwana mukoma wangu ina ndichika tashukwana asvika pakundidzipa achiti pese panapa istendi yangu inini saka sabhuku ndopakanati inini mazira acho ndezvokuti konekayanimba apa okuimba uri saka iwe unofanira kuti achipesa pauchendawo vatiti ani wemba uri handadzivisi mukoma umba mana asisava ndiye akanzi anotora pamadhuru aiwa asi madhuru akutora sabhuku terera iwewe ndichinzwa pari kunzi baba wenyu kana ari sekuru wenyu anga ane vakadzi vatatu ndizvo pavakadzi vatatu pavana vavo mumwe nomumwe akaenda kunosirwa kuti avanorima mumunda wairima mai vake ndizvo tinotenda pakuchangamira ndiwo mamiriro yazviri nhasi here aiwa no haasiriko sei kwairima mai vevava vandika ndokwakwa mukoma vakuru vacho ndiani akavapa vakakuwana baba vachivapenyu iwe tereresa unzwe iwe ndiri kuda mataura zvakanaka baba vanga vakarora vakadzi vavo vatatu vakasiya vana vavo kuna mai ava nevana vavo mai ava nevana vavo mai ava nevana vavo iwewe mai vako vakasiyirwawo pavo handiti ndopaurika ko pana mai vechipiri pavo pakasiyirwa panani hapana kana mwana aripo hapana vana vese vakapera angari musikana ko kune imwe imba iyo kune imwe imba iyo kutanga shodho kwatuna mukoma vakapuwa munda iwoyo ndova mumba manguchita nasinasisava saka makuti munda mairi mwana amai vangu ini kwete kuti ndiri avafananga vakaenda kumunda kwamukoma vakuru terera unzwe nawiri apa ndekuti amai vako vane pavo pavairima amai vamwe ava vane pavo kuti pavairima then mai vechitatu vane pavo pavairima anditi iwewe pako pane nhaka yako papindwa nani ndati panhaka yako iwe papindwa nani papindwa nabhabhura ko pabhabhura ndepapi regai tidzwe kuna baba vacho varipo taurai tidzwe baba vacho vakandishedza kuno takaenda pari kurima mwana wangu munda waamai vake hazvisi kana kutogoneka munda waamai vake oright makamira ipapo pari kurima uyu pamunda wamai vake pane mhosva here neumwe mwana here kana neumwe munhu kwete hapana mhosva neumwe munhu munda waamai vake vatikati iwewe rima munda waamai vako uyu ari kurima munda waamai vake nomumwe munda wako uko Boba uyo wakutaura wabhana aiwa ndiwako wakabona sabhuku kudaro ko uyu pari kurima
ari kuyambukira here kana kuti ari kurima pake uyu tisingazive zvinokuti kuri kunzi vakaima netraki asati taenda akabatire here mazvino omwana ipapo pasingazivi ndova munoziva here mubvunzo wangu uri kudzoka uri kuti ndikuda kuona kuti imi ndimi baba wemhuri handiti nevakadzi venyu vatatu handiti ndiri kukubvunzai kuti nhaka yemumukadzi mumwe nemumwe nevana vake pane ari kuyambukira here kunopindira memumwe ndiyo nyaya yakatanga kutaurwa takamhera unotongesana nenyaya yegadheni achiyambukira gadheni ramai uyu ndokubva apuhwa mukadzi mukadzi uyo haana kumutenda ndokubva azopinda ndokuenda kukumunda ndokunzi madhweni aya yanorima uyu amai vake ndoorima kwese kunzo kwako ndiko kwaari kuenderera kuti ngokunzo kwandikaita uri kuzvinzwa here saka seuri kuzviita zvakadaro pako pawakapuhwa iwewe hapasi kukukwanira here apa munda wanda atora hapana nishangamira wati munda wanda atora hapana ana uto hatopoma mabadhundu achasisema azotenga sei masamoni ngatsanangura kuti ndatorwa apa mabadhundu angu aya akarima ndi aya judgment yakaitwa nasabhuka ndofunga nei zviri kutaurwa nababa vacho ari kuti zvandiri haangakwanisi kurima asi imi munoramba muchitaura vanhu vese kuti kana mukasikana akanodzoka kwaanenge aenda ane kodzero yokuwana pfuma yababa vake uri kuda kuti titsimuseda reresere iko zvino chete pagama apa ndeyani foni yewe yainaye kuno itore iwe kuno foni yewe unogona kusungukwenda paground iko zvino mambo anosana vachitongoendeza paground chiteerera uchinzwa iwewe taedza kuti tinzwisisane paunhu paukama hwepitesi urunzwisisa uyu iyi ndiye hanzvadzi yako sekutaura kwawaita baba vako vataura nevakadzi vavo vatatu nemugovero wavakavaita madhundu yavo uri kwanzvisa zvino isisu tiri kuona kuti uyo murume uyo nevakadzi vake vatatu akavapa udharanhaka yavo mamiriro yazvino runzwisisa iwo enda unomira panzvimbo yamai vako runzvisa ndikutaura kana uri panzvimbo yamai vako rega kuenda kunopindira panzvimbo isiri yamai vako pari kuraramirawo vamwe vana varipo vangave vasikana vangave vakomana uruzvinzwa kare kwakanga kuine mirau yekuti mwanasikana haaende kuchikoro mwanasikana haawane munda mwanasikana haawane nhaka aichengetedzwa nehanzvadzi pfuma yanga iri yemusha wese uri kuzvinzwisisa asi nhasi uno mwana hanzvadzi ikaenda kwainororwa ikachembera inodzoka mumusha wayo yochengetwa nehanzvadzi yanga iri commitment uri kunzwisisa nhasi uno pamamiriro yazviri ndeyekuti iwe kwaunoenda kunorora mukadzi wako ane tsika dzake dzaanouya nadzo iwewo akarega kupuwa nhaka yake nababa vake mukadzi wako iwewo ari kuya kuzomudzinga uri kunzwisisa zviri kuitika saka tinenge takuti mwanasikana anowana nhaka pabatwa namai vake nababa vake hapasisina zvezvekutaura kuti ndini mwanakomana pano vanasikana vese get away hakusisina wazvinza mwanangu hapasisina chibhuribhuri mwanasikana mazuva yano nyika yashanduka mwanasikana anofanira kuwanawo nhaka yake paanogara nokuti vana vevanhu muri kuvatora mamutora momudzinga oenda tanga kutambudzika oshakwa kuti anoenda papi nokuti mimi vanakomana vanhasi maakudzinga vanasikana mumusha
ina handisi kuzvida. Ipapo parisiwa nevabereki ndo pamunokwana mese pamunoita share. Iwe murume nevakadzi vako vatatu sumuka. Iwewe ndiwe manager wemhuri iyi. Vana vako. Iwewe kunyange vakadzi vako vasisipo. Ndiwe wasara uripo kuti ugadzirise vana vako ava. Mumwe nomumwe ngaende anomira pamunda waukapa mukadzi wako wekuti wemukuru, wechipiri, wechitatu, vana vavo mabeneficiaries vaende vanorarama kubva mumadhunduru iwani. Hapana mwana anoenda kunopindira kunotora padhunduru risirake. Uyo wamuri kuti akaparara haana kusiya vana vake kana vazukuru. Mwana iye akasiyiwa ndiye anoenda padhunduru ramai vake. Hapana anoenda kunopapindira. Mukunzwa sapo? Mwana iye ari kukura, inzvimbo yake muchengeterei nhaka yake. Wazvinzwa here? Asi iwewe pako ndepekushora nekurada kuratidza ubaba kukunda ubaba uyo murume akwira uko baba ndi baba wako. Ndi baba wako. Munowirirana. Munokurukira dare rimwe chete navo. Kana muchiwirira chenda munogara pasi mukurukurirane kuti vanasikana vanopinda unogarawo nhaka yana amai vavo. Uyu kamwana musikana kana ane simba rekurima maningi padhunduru rake iroro rakasirwa namai vake, kana ane simba rakawandisisa kwa DA osikonyorerawo kuti ndiri kudawo munda prazove. Mazvinzwa? Wazvinzwa iwe? Hatidi chimunda kura. Saka nhau yako ndiyo yatagadzirisa muno tichiti iwewe nhau yekushora sabhuku angari kuedza ndiye mugadzirisi wandiro ziso rangu. Ukamuona yenyu ndiye wandinotuma. Inini zvandinotumawo na president. Ukandishora iwewe president ndiye wanodhira newewe. Ukunzisa here? Saka uenda kamugadza kuti ave sabhuku ambetsere vanhu mumusha mukomini. Saka mutererewo, then terera baba wako futi. Nokuti zvakanyorwa mubhaibheri kuti udze baba wako namai vako. Saka ukatadza kunzwa zviri kutaurwa baba vako avo, kunokuti tinongokupa mapenalty. Iye ndakupa ipenalty yekushora sabhuku wangu. Wazvinzwa? Kune penalty yekushora. Iwewe mwanasikana wanzwisisa zvandataura. Ndati unoenda kunorima pai? Tegaiwa kuita miromo nokuti mimi vanasikanawo munoita kunge mune magetsi. Urupanzisa? Kukudzana mukati memba pachikama chenyu batanai. Saka ndinofunga ndipo panoperera nezvakakoma. Saka enda unogara zvakanaka. Taura. Andikuudza mambo wangu pane paakadyara chibage pachepapo kuti ndichasvika paita sei pachipandika kwayo takatodyara chibage. Kugadzira moyo. Wakapadyara chibage? Iye ndiye akadyara chibage pachipandika ada kuwa chibage. Iwe nayo taura hapo tindi. Tango fura mara intuchite kusa kana bukuri. Aiwa terera uno. Terera uno. We are not so. Unaenda ujeji? Kupi? Moro chachi. Kuna tsitsi. Kuna runyararo. Kuna rugare. Kana ruriko. Sei pamuri kugara nanjadzi yako pasina rugare, pasina runyararo, pasina tsitsi. Chusha chanyara zvokunoti tega badjeta wirira.
but pasi vanopindira manje ndopazishata ndokuti makatarisa nditika vamwe zvireji vanenge vachivapfurira pfurira pamusoro chirega kuyambukirana iwe ndandogadzira pako iwewe pachako ukandonoterera vamwe vari muvhireji imomo vachatongwa nenhau dzavo. Iwewe ndataura baba vako kuti padunhu ramai vako enda unomira uri papo. Mubvunzo wazobvunza uyu ndewekuti iwe wakaenda ukasima mugiraundi risi rako, saka uri kuti chii nezvawakasima? Uri kukumbirana here kuti aiwe kana ndakupedza kukohwawo mbesa yangu handidzoke futi, kana kuti uri kuda kune pfungwa ipi ndoda kuti muwirirane hanzvadzi yako musati sapedza dare nguva yatora dare nawi yatora nguva yakareba kasikai kupindurana? avasisa pandakadyara posheni kandakadyara chibage changu pandima yavo handitika ndongoti kana vane vauda kuzodyara gororo randitika vanesa vape condition kai iwe una condition yachavapa usaka ndakukumbira kuti ndakandisina ndabvisa chimbeu yangu vasembeuza wakavareka asi vaifanira vakaisawo mbeu dzavo iwe ndio wakaobstructa production. Iwe vane marani mangani pamusoro echangamira pavarutati pakadarika marani mavirika ndio pachipa akatingati pamugano iye pasi pandikakuwana asati kuna baba wangu echiterera kwese ikoko tataura kuti iwewe panzvimbo yako ndio panokwenda murimi pakukumbira kwako kwauri kutaura nzvimbo yako kuti zvakaiswa apa paindima itoda tione kuti ati iye kana apedza season yapera hadzokeri kuzorimapo, asi iwewe mupfungwa mako wanga uchida kuti panzi chii? changamire ndakambomuregerera pokutanga amwe nesi yake abvisa nesi yake ndakati baba wakataura kuti chiregerera naye sezvo kwamwechi taura nanzvadzi yako. Ndakati baba ini nandamwe wakaipa chiterera uchinzwa kana abvisa nesi yake ngaita sei ngaandisiye ndidyare chi mbeu dzangu akabva anodyara kuti chi chibage kuti ipapo igore rakaperera nazokereza futi. Uri kunzwayo wakambopuwa mukana wacho rudzi rwako ruvara rwako ruri kuzviratidza rwega. Uri kuzvinzwa iwe? Saka kureva kuti iwewe mbesa yako iyoyo chandakuita inini sabu chandakuita inini nguva yeuyu ainge akaparimwa muridzi, saka iwewe waratidza chisimba chekuramba uchiparima, saka zvaukarima izvozvi zvakaiswa fertilizer kudhara chiterera uchinzwa iwewe pachaka ukarima izvozvi ndakuda kuti kana wakarima miraini 4 2 aichamentenwa neuyu 2 ndiyo yako. Wazvinzwa? Uri kuzvinzwa iwe? Kana akarima ipapo paakarima muri wakwenda kunoti kuwo unotorawo zvakarimwa zvacho unoisawo fertilizer osakura, kana zvaibva odyawo. Wazvinzwa? Uyu zvake hafu yacho yasara oisawo fertilizer osakura, apedza obuda mumunda. Sabhuku uri kuzvinzwa? Zviri sei? Ko iwewe zviri sei? Kana mapanzo pane dambudziko? Baba wanzwa zvandataura pavana vako? Uyu aenda kunolima, uyu atatadza kulima, ipapo pamunda pandima imwe cheteyo. Saka takuti pandima imwe cheteyo uyu apinda zvechisimba, uyu akuendawo ndamupa masimba ekuti akuenda unotorawo hafu yacho nokuti anga akaparima but akacha masuro. Saka pakureva kuti akuendawo kunotangisirawo ipapo chikamu chimwe otorawo, uyu chikamu chake otorawo. Chisumukai pane imwe nawo ndekuita sei? Mira naibedare nauyi yapindei nauye kunanga munhu
kuti akarwarisa mai vake inonzi chii nechivanhu? Kuita sei masabhuku? Saka yaimwe nhau iwewe nganotenga samanisi. Pane samanisi here? Akatenga kudhara? Yaita mchazi process iyo. Unotenga samanisi iyoyo yeuroi imwe adzipinde dzese panhau imwe chete, taura nhau imwe chete. Asi ipapo pacho akakunanga uroi. Saka iwewo amuregererani wakaroyani? Alright, yozopinda mudare. Baba wevana vana vakonga chiziva nawi yekunangana uroi. Kana wanga uchiziva kureva kuti dzikune dzimwe dzacho dzichiriko ikoko dzese ane nhau ane dambudziko pamwoyo pake ndatengesa munhu yoya yonzwika mudare. Sumukai.